Damascus, expert me say vaindivengera kugona pana chamaona 5 years ndichishanda ndingori pakona chitate guru nasinzara yovasona ndindovamedza sehove yakamedza jona mugemu avakwane saka pasi ngavagare ngavamire kugwa utamuromo ngavavhare zvekuti vatikunda zvaive zvekare ingoma kaidzidze pasi chiviriva mavanga vaona satomasi tinovachekera mundiro semadomasi vanga vajera kunditsikira semaslipasi vane moyo yebuleki vane jelasi ndinopedza masports 1v1 todonha navo negotsi vanga vajaira kutondiriga semavhotsi Damascus asimbisa mugeto yuti ndiri Bhiza rinopedza masports 1v1 todonha navo negotsi vanga vajaira kutondiriga semavhotsi chitate guru asimbisa mugeto yuti handisitongi kana Bhiza rine mimba chipo changu ini ndechekuimba rawa nechembere vaseva mutamba changu kuimba tinovapfurira magwaro kunge bozhongora pandinogona vanotsamwa pamwe voshora nhasi ndadye ndizvo zvavanovongorora ichichaibva tazara kuvapakurira tinopedza masports 1v1 todonha navo negotsi vanga vajaira kutondiriga semavhotsi chitate guru asimbisa magetorudzi ndiri Bhiza rinopedza masports 1v1 todonha navo negotsi vanga vajaira kutondiriga semavhotsi chitate guru asimbisa magetorudzi kugona pana chamaona 5 years ndichishanda ndingori pakona chitate guru nasinzara yovasona ndindovamedza sehove yakamedza jona mugemu avakwane saka pasi ngavagare ngavamire kugwa utamuromo ngavavhare zvekuti vatikunda zvaive zvekare ingoma kaidzidze pasi chigare vaona satomasi tinovachekera mundiro semadomasi vanga vajera kutitsikirira semaslipasi pane moyo yebuleki vane jelasi tinopedza masports 1v1 todonha navo negotsi vanga vajaira kutondiriga semavhotsi Damascus asimbisa mageto yuti mambo weli tinopedza masports 1v1 todonha navo negotsi vanga vajaira kutondiriga semavhotsi Damascus asimbisa mageto yuti tinopedza masports todonha navo negotsi vanga vajaira kutondiriga semavhotsi chitate guru asimbisa mageto yuti yo bigomgode Lukaku yo dangerous